Masquerade Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanka kuyapa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tavigira nyaya yabuditswa pamusoro pamadzibaba Ismail chokurongerwa madzibaba Ismail chokurongerwa avo vane makore 54 vanova the leader of an end-time apostolic sect pamwe chete nevamwe vavo vari kupiwa mhosva navo zvichinzi nyaya yavo yapostponwa kure Zimbabwe yaifanira kutongwa musi 7 May at the Norton Magistrate Courts, but iri kunzi yakakandwa kumberi mure Zimbabwe. Zviri kunzi according to the National Prosecution Authority vakabuda zvichera vachiti trial yamadzibaba Ismail pamwe chete nevamwe vavo haina kuenderera mberi nekuda kwekuti havana kunge vawanikwa vachiapia pamberi pedare redzimhosva mure Zimbabwe zvichinzi vanga vasinganzomushe zvichinzi vava kurwara nekutara kunoku. Zviri kunzi ivo madzibaba Ismail pamwe chete nemumwe wavo anonzi Takavengwa Ngwenzi ane makore 55 vari kunzi they are admitted muhospital. Zviri kunzi they are critically ill mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. A lot of people vabuda vachikomenta panyaya iyi zvichinzi is trying to dodge jail time yake mure Zimbabwe nekuti according to mutemo zviri kunzi vakaonekwa kuti vari kurwara zviri serious havawanikwe vachipinda mujeri. Ndofunga the same nezviri kungoitika kuna Mary Mubayiwa kuti nyaya yake haisi kuendera mberi nekuda kwekuti ari kurwara zviri serious mure Zimbabwe. So munyaya iyi vamwe vari kupuwa mhosva pamwe chete namadzibaba Ismail nevamwe wavo vanosanganisira Shingirai Ngawafume uyo ane makore 42, then poita Zebediah Sigudu, then poita uyo anonzi Devlodge Katsande vese vane makore 45, then poita Aaron chokurongerwa ane makore 47, then poita Wanda Kabaya ane makore 41, then poita Serbinio Chikurune ane makore 53 mure Zimbabwe. Leaders aya this apostolic church vese vari 7 vari kufesa 3 counts mure Zimbabwe. The first one iyo ye-ill treatment or neglect of children, iyo yaisanganisira vana 41 vainzi they were being ill treated kufamu ra madzibaba Ismail mure Zimbabwe. The second one is conducting funeral service or burial without a burial order. Madzibaba Ismail pamwe chete nemamwe ma-cult leaders aya vari kunzi vane vana vavakaviga mure Zimbabwe without consulting ma-parents avo, nezvakare zviri kunzi havana kuconducta funeral service even kutora burial order havana kunge vatora mure Zimbabwe. Ndofunga polisi yakatozopindira kuti mabodies awanikwa achiexhumwa mure Zimbabwe. Another imwe nyaya yavari kutongerwa failure to give notice of the birth and death of a person. Vari kunzi vana vese vaizvarwa pafambo pavo havana kunge vairambidzwa kutora ma-birth certificate, zvakare vanhu vese vaifa vairambidzwa kutora ma-death certificate mure Zimbabwe. Nyaya inoshamisa, nyaya inotyisa mure Zimbabwe. Vanhu vakawanda vakashamisika nezviitiko zvaiitika kuchechi kwamadzibaba Ismail. Vakadzi vazhinji vakabuda vachitaura vachiti they were being abused sexually mure Zimbabwe. Since vana vairambidzwa kuenda kuzvikoro pafamu ramadzibaba Ismail vachishandiswa pafamu ramadzibaba Ismail mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Vanhu vazhinji vakatengeswa dzimba dzavo vachinzi they were supposed to stay pachurch zviri permanent vachishanda mumunda wamadzibaba Ismail. So trial yavo iri kunzi yaitwa rescheduled for 23 and 24 May mure Zimbabwe. Zviri kunzi vachaapia mukoti kana vachinge vapora, asi kana vakaonekwa kuti havasi kunzwa zvakare zvakanaka ichaextendwa trial yavo mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi kuti madzibaba Ismail vari kurwara chaizvo chaizvo here kana kuti vada kutraya kunzvenga kupinda mujeri. Ndofunga pane ma-fresh charges zvakare akabuda madzibaba Ismail avari kufesa vachinzi pane ma-murder charges akabuda mure Zimbabwe. Shure mekunge ma-congregants madzibaba Ismail vakabvisiswa nhumbu mure Zimbabwe zvakakonzeresa kuti
mukadzi aibviswa nhumbu awanikwa achifa. So pane ma-murder charges ari kutaurwa, pane ma-murder charges anenge ari kunzi ari kuwedzerwa pamhosva dzamadzibaba Ishmael muri Zimbabwe. Zvakare pane dzimwe dzakabuda 5 counts dzekuti he was having sexual intercourse nevana vadiki muri Zimbabwe. Chinzi madzibaba Ishmael vakaengaja ma-sexual relationships ne5 ma-minors between 2018 and 2024. Nyaya yashamisa vanhu vazhinji muri Zimbabwe. Zvinhu zvakadaro zvinoitika here muno muZimbabwe. So kutaura kwatiri kuita, madzibaba Ishmael is in hospital and very serious. Tisingazive kuti nyaya chokwadi here kana kuti. A lot of people vakakomenta on this issue, vakataura ivo vachiti aiwa munhu ngaasungwe, he is faking, ari kuda kutiza mujeri muri Zimbabwe. One of my social media users anonzi anishandisa yendo yekuti Gun Voster akabuda achira achiti atai munhu akunyepera kurwara manje, murderer, pedophile, brainwasher, he deserves a death sentence. Munhu akabudawo achara achiti ko munhu wengoni ava kuenda kuchipatara sei, asi ndiye anoti hatiende kuchipatara 1. Munhu akabudawo zvakare achiti aita stress uyu ange ajaira kungoita utsinye, saka akaswera asina kuita anorwara kana kutofa chaiko, ari kutorwara utsinye uyu. Munhu akabudawo achiti anga ajaira kuswerorara nevana vadiki, zvino azviruza sagumbura. Munhu akabudawo zvakare achiti kana zvadai tari kugadzira welcome party kwatiri kuno, Prophet Madungwe vachakuudzai zvizere nekufamba kwenguva. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Madzibaba is now in hospital. Nafunga pane audio yatakambokuvigirai one of my leaders in apostolic sector achitaura iye achiti no, kunze uku kwazara ma-fake prophets. Since ana madzibaba Ishmael is one of my fake prophets azara kunze uku muri Zimbabwe. Ndiyo nyaya tatavigirai muzvara nhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Izwai baba kuliseko kundombosava uku, izwai zvandichataura. Nhauye ndiyekunamata iyi kuti muzive kuti hatina vaprofiti vaMwari Baba. Dzimwe nguva 2% chete nyika yese. Vaprofiti vazhinji ava vakaunganidza vanhu. Vaprofiti ava vamo papfumbamwe. Vazhinji vacho ndikavatasa papfumbamwe ndine vashaya, asi unovaona vaine masangano akawanda nevanhu. Zvakangofanana nemudzimu nemasavi. Mudzimu unounganidza vanhu mumusha uzikanwe kudenga naMwari. Chinoita kuti muzive kuti imimi hamusi kunamata Mwari. Zuva nezuva munoitirwa muteuro asi hamuyambuki. Zuva nezuva munoitirwa muteuro hamuyambuki. Hapana chero, zvinongochinja 2 minutes. Mangwana zodzokera futi. Muramba muchingoshandirana kuita basa risina basa. Ndo zvinotaura izvozvo chete kuti nhau yenyu haisi yaMwari, nokuti haina mumiririri. Vaprofiti vazhinji ava vanoti vanzwa Mwari ava, aiwa havanzwi. Vanokopera ndimi chaidzo vanokopera kubva kune vamwe. Miteuro chaiyo vanotokopera kubva zvavakaona vachichitwa kune vamwe, ndozvouya zvoitisa vamwe. Saka hapana kana pfumbamwe iri kunzwikwa. Vaprofiti vese ava muti vaprofiti ava havasi vaMwari ava, nokuti anopa munhu tsananguro. Tsananguro yacho anogona kupotsa futi tsananguro yacho. Kana akananga tsananguro hatichiendai kumunamato, munhu anoitirwa munamato apone. Right. Tsananguro ndiisaka munamato ndaAbhurahama kupona ndiJakobo. Saka
Isaka asingazivi Abrahama ndiisaka rudzi, Abrahama asingazivi Jacobo ndirudzi. Zvinofamba zviri zvitatu nokuti muprofita waGabriel ane zvitatu zvedenga, tsananguro, munamato nemutemo. Munhu akapiwa tsananguro anoitwa munamato obva apona, sezvandoita nebaba Adolfuchi. Ndikapa munhu tsananguro ndinomuitira munamato, munhu yobva apona. Mazvona ndo zvinoita muprofita waGabriel. Zvinoona iwo chipa munhu tsananguro yacho dzimwe unopotsa futi, handiti? Isaka wacho haumuzive uri kupotsa tsananguro. Right, ngatiti wananga tsananguro yacho wobva watadza woita munhu munamato, munhu oregedza kupona. Zvine mutumbi mitatu, hausi muprofita waGabriel. Wakaona vanhu vachingoungana vachishandirwa vanhu vasingaponi, munhu iye haasi muprofita waGabriel. Ndo saini imwe chete inoratidza kuti vanhu havasi vaMwari. Honai kuZimbabwe kubhigi 5 yakazara, vaprofita vaManuera vakazara, vese vanhu vakaita basa, but tasaimone maomero akaita upenyu muZimbabwe. Makomo ari kukwirwa ana Gasura kudombosa vako, makomo ana Gabriel, gomo reDheranji vari kukwira, komane wegumura vari kukwira gomo reDheranji siku nesikati. Asi nyika honai kutsvakwa kuti zvinhu zvikutoedzera kuoma. Makore mangani ezvezvo Zimbabwe yaomerwa neupenyu kudarika vaIsraeri. Makore hombo vanhu vari kutambudzika, vaprofita vachikwira makomo vachienda kumvura vachijorodha, vachifamba nemi vachienda kwesoko, masango aya mugwanza vabude ndimi vari kurira, zvese vari kuita, mbiya dzakazara nematombo, machira ari kukakwa, zvese makomo ari kukwirwa, but nyika yenyu iri kutambudza, vanhu vese vari kutambudza. Iwo mutumbi wacho uri kubatwa nongononongo uchitambudzika uchibhadharisa. Magadheni akadzira baba Johani rimai magadheni acho akatotsva, vanhu vari kutotamba nhamo. Munhu anobatwa nemweya achipinda mugwanza achitaura ndimi asina chikapuumba. Ndiri kuti iko pasi panapa, ndiri kuti vaprofiti vazhinji ava vari kuita mukurumbira vane vanhu vanoita se vasi vaMwari vese vanhu ava. Kubva kuna naasandasana awimbo nanani nevese vaprofiti vamuina vavo havasi vaprofiti vaMwari, nokuti Mwari Baba haangatadzi kuchengeta vanhu vake. Mwari haatadzi kuchengeta vanhu vake. Zvakati nyange ukashapwa apa tauzoshaya chokudya pana Mwari, zvakadzi mumatambudziko munamato unokumirirai. Saka mukaona imimi muchipanana tsananguro ndimi dzichirira, asi kumunamato zero. Munamato ndiye Abrahama. Abrahama ndiye musoro wechinamato. Ndiri kutaura Abrahama wandonzwa ini, ndosaka muchiona ndichirotiwa pasi rese, muchiona chitiri vanhu muteuro vanhu vachipona. Handiwanze kutaura, ndinowanza kuita. Ndinoita munamato vanhu vachisanganisa nezambuko ipapo. Saka tiri kuti imi makawanza kutaura, handiti kunge vanhu vane makuhwa, imi muri vaprofiti, kuita musingagoni. Kunenge kuri kudiwa vanhu vanogona kuita. Saka tiri kuda vaprofiti vaMwari. Ndakati vaprofiti vese vamuri kuona ava vasi vaMwari, midzimi nemashava. Muri kuunganidzwa nevanhu vasina simba, vanhu vasina chavainacho. Wakaona muprofiti anokupa tsananguro kuita muteuro hauponi. Munhu iye hasi muprofiti waMwari, nokuti apesana kunenge kwakakwana. Isaka anoziva Abrahama, Abrahama anoziva Jacobo. Saka tiri kuti nyange ukeve muprofiti wakonoitira vanhu muteuro vasingapone, ziva kuti wapindirwa nemweya munomwe. Ndo zvandiri kutaura zvokuti uzoita hausi muprofiti waMwari. Muprofiti waMwari akapa munhu tsananguro akamuita muteuro anopona. Wakaona uchipa vanhu tsananguro vanhu iva vachifa kana vanhu vachisvika matambudziko, hausi waMwari, uri muprofiti waSatani. Zvizive wega, ndounoziva vanhu vaunoshandira nezvaunoita. Ndo zvandiri kutaura izvokuti imi vazhinji vaprofiti nyange makabatwa nemweya kare, handisi kumbokuonai papfumbamwe yababa ndiri kuona 2% vaprofiti, asi muri kurira ndimi makaunganirwa nevanhu muchifamba nevanhu, muri kuenda kupikwa nevanhu musina mweya waMwari. Ndosaka muchiona zvinezvi nyika yedu iri kunetsa, kana utongi hwenyika chaicho huri kutambudza vanhu, vari kungoita zvese nenyaya yekuti hamuna mweya mutsvene waMwari. Gabriel mambo haabo muvaprofita ava. Vaprofita ava vangofanana nevekujekinisheni kana nen'anga kana nemhondore dzepasi pano. Saka kungopfekwa kwemagemenzi chete, but timu imwe chete. Hamene vamuchipanzwisisa ipapo. Tatende.